Ichokwadi ichocho. Ndinofunga baba. Alright. Baba nababa vangu nababa vanini vanga vari vatatu. Vakagara pasi sasekuru vanga vakura. Vasekuru vati ah mukona vazukuru. Vana vangu mukona vazukuru ava vaitawo se vakura. Vakudawo pokuita sei? Pokuwana kandima koko kuita sei? Pokumborimawo sezvo ini ndakura. Munda wandinokwanisa kurima ndakurima pano padhuze. Uyo kurefu uyo ngavarime kuti vakuti vapiwa madhunduru. Zveshuwa ana sekuru nana baba ndobva vawirirana nendobva vandipawo dhunduru. Munin'ina wangu mwana wababa munini ndobva vamupawo dhunduru. Takurima apa yanga 82. Kusvikira ndakurima ipapo ndichirima nasai ndatomboroora. Kusvikira ndazoroora iri 87 kusvikira ndichirima kusvikira sekuru vafa kusvikira mbuya vafa ndichirima munda iwoyo tichirima chete kusvikira baba vaita se vafa baba tichirima chii chete munda uyoyo tamuna 2008 apo manje hatisisina masapoti baba vaita se vafa vasara vega vega manje pavakatanga manje kuya kumunda kuye nechisimba manje kuti haa iwe buda mumunda umu inhaka yani yababa wedu iwe hauna nhaka unofanira kuwana kati ko chirudzii kubva makore ese aya ndarima kubvira baba vachiri vapenyu mamudii kundifusa zvakachinzi ndizvandiri kutotaura izvozvo siya munda iyo vakundirwisa payapa Ndobva ndaramba chimwe nhauro makore yayo svikiro semunhu ndanga ndafirwawo nomudzimai saka handisakwanisa kuita se kuendawo kumunda kuyoko ndofunga ivo vakangourima 2 years chete izvozvo munda iwoyo isango minda yese ah, ndobva ndagara muna 20 muna muna 2018 ndipakatangira futi manje hondo yese manje Kuuya kundirwisa kuti haiwe wobuda mumunda umu hausitore nhaka iyoyo sisu nhaka iyoyo tinofanira kutora ndisu ndanhaka iyo tinofanira kusiira vana vedu iwewe hauna basa nomunda uyu iwoyo enda urima munda wababa wako baba wako zvavakafa ndomunda unofanira kuenda kurima iwe ndikati ah, kwa makore ese aya mamuchindiregerera sei chirima munda iyo zvakachinzi zvatiri kutaura ndizvozvo ah, ndibva tagara Tagara tichinetsana munda usarimwa izvi kana manje wanga usarimwa saka pakanambura masvondo apera anhu vanongati na iwe munda kundoramba uri sango uyu isisu izvo ndakuchikwanisa kushanda zvikandire ndorima ndofunga ndakangorima kandima kadiki diki musi wachiyo ndibva ndaenda kuchikora tufoja twangu ndakaona vana vavo baba ndovakauya saka chinzi ke iwe chirudzi waenda kurima dhondoro rei Iwe iwe wadii kuenda kurima dhunduru ropamusoro iro mandati dhunduru ropamusoro ripi handini madhunduru aya ndeababa unini farao vakadzingidziwa baba unini zvavakadzingidziwa madhunduru eyo ana baba ndibva vatora ndibva vagovera vana bi yangu futi saka inini hazviitika kuti ndende kurima madhunduru yakagovewa chi vamwe vana ini ndoda kurima dhunduru rani rangu vana vaya ndibva vangotaura vachi zvavaida ndangoramba ndakanyarara ndikati ah, senyaya inozikanwa kana kwana sabhuku makore ese aya ichitongwa nana sabhuku haa rega ndichiendawo kwamambo ndiri kunzwa kuti chii chandiri kutadza svikiro nhasi tauya kuno munhu vandamhangara nyaya yangu vandanzi haa endai mungu titaurira sabhuku kuti ngavauye kuno zvisha ndaenda kutaurira sabhuku kuti ah nzouyai kunoku Nhasi ndakuuya kuno tasvika kuno asabhuni pavafona vachanzi ah shamwari nyaya yenyu handiigoni baba venyu nezuro vakasvika panapa vakandishauda kuti iwe ukauya panapa iwe sabhuku ukauya uko unoona zvaunoona saka ikoko inini handiite se handiuye ikoko ndaona kuti nyaya yenyu inosvika pakundikuvadzisa ndikati no ho horit chaonawo zvekuti dare ndorinoita se Ndinotsanangura. Nhingi Katumba Mutoro. Baba, mwana womukoma ndinopikisa inini ndini ndatosati baba vaari kutaura kuti ndiri chii ndiri mukuru payatangira nyaya yayo handisi kupaziva. Musi waakaenda kunorima ndainge ndiri kuchipatara. Ndichidzoka manheru ndopandikazoudzwa ndotaurirwa nevakomana zvikachinzi tanga taenda kukonotsiura mukoma wako vaenda kunorima kumunda kwenyu kuti ko uri kuzvidireiko mukoma koinga munda uyu ndowababa ka uyu zvakambotaurwa panhamo parufu pakafa mukoma because tatiri vaviri ndisu tino munda iwoyo mukoma akashaya saka pasara mudzimai saka pamusi wezvitunga pakabvunzwa kutoti muridzi womunda ndiani so panoitwa sei nhasi baba vafa zvikachinzi vana vese varipo iyezvozvo varipo vakataura kuti timunda ndowababa isu tese tiri vana takatarisira munda upi asi hatina imasimba yokuti tingaende kunodi kunopinda kumunda ikoko just because munda ndowababa Vakaramba zvakataurwa zvavakataura panhingirikiti pazvitumba. Saka inini munda ndewangu, ndini last born, ndini ndaichengeta amai, ndini ndakachengeta baba kusvikira vafa. Ava vasati vakura ava vakazofa baba ava asati aroora. Saka munda ndewe pavakapihwa, pari kuti ndati ndakapihwa nababa Pano vaviri ka mumwe acho ari kuti ndakapiwa uyu ndiye ari kuti ndakapiwa naambuya ambuya havana munda umwe ari kuti inini ndakapiwa nani naasekuru maakutaura kuti makapiwa naasekuru nokuda kuti tvafa zvitumba imunda inhaka yangu kudai muchida imi munotoya muchitokumbira kwandiri ezvezvi kufa kwakaita mukoma ndini muridzi womunda nemudzimai ari bapi Alright, I'm sorry. Ndini ndasara muridzi wechi wemunda nemukadzi ati tiri kuchengeta ndiye anofanirwa kunge ari kutorima munda upi iye zvezvi mudzimai wacho maiguru wangu akatotorerwa munda iyi saka uyo ano munda wababa wake miviri kozoitawo mukoma wake kozoita vanin'ina vake vaviri vakaenda kumagazi minda yacho yese iripo iri masango Saka ndiri kushama kuona kutoti tindozoshama ndakungonzi takabhangari ndakabhangariwa. Handina kumbotaura naye, handina kana kumbosvika kumba kwake, kana kuti asvikewo kumba kwangu, kana kuti vauye vataurawo kuti ndozvatadai. Hapanai. Ini ndakungoona chete yatsamba mupurisa akuuya kutoti makabhangariwa. Ko mhosva yacho ndei? Takataudzana papi? Aifanira kunge akauya mudhuze achitaura kutoti ndozvandakiita. Ini ndomupa decision nepamusana pokuti munda ndewangu and of course munda ndewani ndewangu. Saka ndiri kushama vakuya kundimhangarira. Mawitness acho ezvo tinavo vana vana sorry vana vana nasekuru vese kana manesimirai zvenyu baba masvika eh. ndinoimba kuti hama tsanangura mubvunzo wanga uri wekuti baba ava asekuru vafa baba vavo vafa ichokwadi here kuti vakasara vachirima munda vari kunyeba kutoita zvoubhinya zvoubhinya kwavari kutoita Vari kutoita zvoubhinya izvo zvanditaure navo vanoita basa rekundituka nenguva yese handitaure navo izvi. Alright. Muno umu hamuna here anobva kuvillage iro? Varimo hope. Simukai baba. Muri ani pakati pevana? Ini ndiri munin'ina wovana. Ndini mwana umwe mwana ari kunzi akatora munda. Saka ndine chapupu chakazara. Ini ndini ndinonzi Ralph Mukombwe. Ndinoda kupika pamberi pedare kuti ndisapedze nguva yedare. Ndinofanira kunge ndichitaura chokwadi. Ndatenda. Tipei maziviro enyu pamusoro penyaya yemunda iri kutaurwa. Pamusoro iyi mambo. Maziviro angu inini e, ndeyokuti kupupura kwaita mukoma ava savati kutaura kwavaita vachiti asekuru vangu inini vamukombwe vanga vakabereka vana vavo vanokwana kuita 4 varume Baba vangu inumber 2. Number 1 ndiyo mukoma uyu. Ndokuzouya avo baba avo ndiyo number 3. Kozoita last born akabuda achienda kudande nenyaya yokufusana nemasocial problems. Ah, zvakanaka. E, nhau yacho manje ndeyokuti pandiri kuti ndine chapupu chakakwana Pakugovewa kwakaita munda sokuchema kwaita mukoma. E, zvisinei zvazvo kuti vabereki vedu isusu vakafa e, magoverwo yakaitwa kuti mukoma apiwe dare racho kugarwa kwarakaitwa nana baba kupiwa kwakaitwa mukoma munda ndomapirwo andikaita inini semhuri Sokugarwa kwakaitwa dare nasekuru nambuya nevana vavo vese vakakwana varipo 4. Nhau iyi haina kutangira nhasi sokutaura kura kwaita mukoma. Panguva yavakataura kuti atorerwe mukoma uyu yakatondibondibata inini baba vangu vauya zvakare vakunditorera munda iri nhau yatangwa nababa mudiki ivava baba vainditaurira Now ini zvadaro vauya kuda kuti vanditorere munda vakakoniwa baba kunditorera munda baba vangu chaiwo. Nda, ndaona kuti baba vakunditorera munda ndakaenda kuno vemutemo semutemo se, se, imi kwamambo Dotito vachitonga vaEremu. Tashungurudzwa takutorerwa nhaka yatakapiwa nasekuru vedu naambuya vedu baba vangu ndiwova vakatidana uko vachitongera pachiboyi wapo vakabvunzwa baba kuti ko nhaiwe e, e, denis ko kana uchinge wagovera e, musha mwana uchateera here koutonga Zvikanzi kwete, zvikanzi kwete siya munda. Mirai makadaro. Ini ndabata chimwe chinhu. Munozviziva here kuti baba ava vakapinzana mumatare nababa vavo nenyaya yemunda? Ichokwadi here? Ah, kwete. Hamuzvizivi? Aiwa, handizvizivi. Mune here anopupura kuti ichokwadi kuti nyaya idzi dzakaenda kumatare? Eh. Isusu tanga tiri vadiki panguva idzodzo shamwari. Panguva dzaifambisana baba mukoma vavo nababa vavo isusu tainge tiripo kushuwa. Nababa vavo? Nababa vavo vakakoma. Eh, vakafambidzana pamatare iyoyo. Mushure mukoma vavo vatorerwa munda iwoyo. Asi vasvika kumatare baba vavo vakazvidzorera munda uende kumwana nekuti mwana akapirwa nasekuru vake. Eh, mune chimwe chokuwedzera ah, no changa ndangoti ndingotaurawo nekuti hameno eh, pfuma nenhaka handiti zvinobva kuvabereki ndinoona sekuti baba vava pamaitangira yakakutangira kuna baba vavo ava kuti pavakanga vaine minda vakapapa vana vavo vakakowa sei minda yavo kutanga kuzoona kuti makwera vakaita kwakuda kuti mwana akaenda kumunda kwababa wake ko asi kutozofamba sei kuti uzoenda muzvitsvaga muzvakamira sei aiwa ipapo tasoda kuzvitsvaga nekuti munda uyu wakarimwa ana baba ava vese varipo asi uchirimwa nevazukuru Nhasi vazukuru vari kupupura ndakapirwa nasekuru. Nhaka kana yakava yababa wangu ini akapa mwana womukoma iye nhaka iri yababa wangu vapa mwana womukoma ivo varipo pavanozofa ini ndinoti ndiri kuda nhaka yababa wangu ivo vakagova ko dai riri bhachi ko dai chiri chidhoma unochitevera here kuti ndaakuda chinhu chiye chababa wangu saka inini ndaifunga kuti muri kuona here kuti ava vakamboti nyarare ava baba vavo chaivo nyakuvabereka bva vaita usvinu nemundewo ava vakanyarara pavakurwisana nababa wavo inhaka yababa wangu asi ava vakapiwa kana asekuru vari vapenyu ndopane nyaya nhasi ava baba vafa ava vagara chigaro chababa vevava futi kudzokera kunhaka iye nhaka inogovewa kangani kana parufu chaipo hamuzvizive here kuti munoti chitumba chai uyu munhu afa nhasi uyu anga ane zvitumba isai pasaidi zvitumba hazvigovewe kechipiri hamuzvizive here handei kana kune vamwe vane chekutaura Tisapedze nguva vanhu vari mukati medare muri vanhu vakuru. Ini ndiri kuona sekuti ka nyaya iyi tingade hedu kuitatamura inenge yajeka kuti munda wakagowewa kare nemuridzi wemunda achiri mupenyu pakatopera ipapo. Ya. Eh, chokwadi. Eh, pamusoro ibaba munotaura zvenyu tiregererei. Inini panapa ini ndino muzukuru wangu. Nomwana wangu. Ndomupa muzukuru wangu kuti muzukuru uya urime apa. Unoziva ivhu, ivhu haritambuke ka? Manzwa ka? Saka nokudaro kana akapiwa naasekuru imimi baba imimi zvodurira kuti ndimi mamupa zviri pamutemo. Mwana uye mwana wenyu matopiwawo imimi baba asi ari mwana wenyu. Hamuzofanira kunge muchizoitira jerasi mwana wamabereka. Ipapo noona kuti pakakodzera kuti vakapiwa zviri pamutemo naana asekuru. Iturike eh? Taurai, taurai zvenyu. Zviri kutsanangurwa izvi. Kutonyeba kwavari akomana. Kutaura chokwadi, kutaura chokwadi. Munda ndewangu inhaka yangu inini. Handiti havaigo hava baba vandaichengeta inini havagone kuvagovera munda waini ndiripo ndisipo. Ko kana maisanzwana Nani? nababa wako? Aiwe ndiye vakafa vachishupika neni mwana wavo ndirigota mune vanhu varimo vanoda kupindura varipo ndine mahwitinesi arimo kutaura chokwadi munda ndewangu aiwa paripo varipo vanotaura varipo vabvunzaiwo mahwitinesi angu nokuti handisa kumapindura babawo Hatiti toti baba kana vano munda wavo mumwe chete vaita vana vavo vatatu. Muri kududza here kuti mwana mumwe chete ndotora mashares ese ababa? Chinoitika ndechokuona kutaura kuti ava vese vanga vakafa. Handitika. Saka inini ndinobvunza baba. Kufa kwomunhu kana anovana zvoduda kuti aripo nokuti zita rake riripo. Nai baba. Tati isusu ava nomunda wavo miviri 4 haisi kurima izvozvi kana mukabvunza masabhuku edu vanomunda isi Mirai tikubvunzei tichiti izvozvi tingarambe tichienda kuri ndoda kukubvunzai mubvunzo mumwe chete wekuti imimi izvozvi makabereka vana vakomana venyu vatatu Handiti ka? Varipo 6. Ndiri kupa muenzaniso. Makabereka vakomana vatatu. Pavakomana vatatu vadiki vese vofa. Vasiyawo vanakomanawo vavo vaviri vaviri. Imimi mune danga remombe rine mombe 12. Handiti ka? Kwasara hwani mwana uyu. Pfuma iyoyo inodyiwa nani? Inodyiwa naye muridzi nokuti ndeyababa wake. Right, regai ndichikupindurai manje. Chivanhu chinonzi chivanhu munochiziva? Chivanhu chinotangira pakuti mwana wenyu imimi akato akatofa achisiya mwana musha iwoyo zvinonzi hauna kufa. Amutsa inzwa tangai mateerera. Amutsa zita rababa wake. Inini vana vevakoma vangu vandasara navo vakafa. Kana ndakuchigova munda wababa vangu, mwana wemukoma akafa ndinomuisa pa ndiwe wandinoita mukoma. Mwana womunin'ina akafa ndiwe wandinotora ndoisa apa ndiwe wandinoti munin'ina. Takaberekwa tiri vatatu muimba yedu, chiuyai tigovane munda wababa. Ndochivanhu chatinoziva. Nhaka yemusiiranwa. Zvaihwisiwe manje vanofanirwa kunge vachiuya kunani vachihwiwe. Ndizvozvo asi asi tawirirana here? Asi havahwise vanotouya mudhuze havagone kuzouya vachindihwisa vanotouya mudhuze totaurirana kuti Ichokwadi. pakati pakati ukatokoya korwisa. Tinotenda. Because ndini muridzi wazvo here? Kwete. Aiwa. Inzwai baba, timirei pashoko remuridzi. Munoona chokwadi ka chakangonaka sematauriro atazviita. Imi makamira muri pamuridzi ava muchaita vekupa. Ko dai ari mukuru baba wake uyu, dai aripo nhasi. Ndimi maiugova here? Asi maitomirira baba uyu mukuru. Tinogova tiri vatatu kana tiri Handiti ka? Saka kureva kuti imi chenyu respect yamunopirwa ndeyekuti ndimi baba masara. Munotofanirwa kumiririra mukoma akaenda nemunin'ina akaenda muchitora mwana weimba iyoyo achiuya modya nhaka. Kana mandinzwa. Zvino regai ndichikuudzai pane nyaya yevana ava. Kufa kwakaita baba vavo vakaramba vari kuzvitonga. Vakandiramba vakati hatina yababa vaviri. Right, kufa kwazoita mukoma wechipiri akaramba. Akaramba mukoma akasiya akanyora wiri yekutaura kutoti vana vangu vachazvitonga. Saka ini ndiri ndega ini. Ukama hwangu navava handisi kuhuona ini hauko. Baba. Ndiyo yemunda. Yekuti vanozvitonga vanozvikudza vanozvidii yaimwe nyaya yakazvimiririra isinei nenyaya yemunda. Aiwa. Nyaya yemunda tawirirana nditi. Nyaya yemunda tikawirirana nemakorokota tawirirana here nemi? Kuti makaberekwa muri vatatu munofanira kusheya munda wani wababa wenyu. Ndawirirana ipapa nditi. Tiri kuwirirana asi hazvisizvo. Hazvisi kukwana. Baba imi ndabona mambosimudza ruoko ipai shoko rekupedzisa nyaya yedu iya ingatidhonzere ngo. Takawanda kana nahanzvadzi vese varimo. Imbomirai. Pamusoro wetakanga indoti vapinda sichibanda ndinoti pamusoro penhau iri mugango iyi inhaka yakagovewa kare nasekuru vanhu vababa wavo vanotofanira kuremekedza chinhu chakatona baba wavo kuti vakapa nhaka kuvana vavo saka naizvozvo nhau dzimwe dzavakutaura muno dzakuda kutiburitsira zvavagere kumusha kwavo kuti havagoni kuyanana nevana vavo nezvikonzero zvimwe zvavasikagoni kutsanangura zvavada kutisanganisira muno asi chokwadi chiripo ndechokuti dai vaida kuti pane vamwe vana vasina munda vaigona kutaura nevakomana ava ko nhai munin'ina wenyu uyu haana pokurima wadii kumupawo apa wadii kumupawo apa sechinhu chedzinza Chimbomirai vanosimudza ruoko avo. Kutaura hamurambidzwe. Mirai tanga taturira changamire vanokupai mukana wekutaura kana uchiripo. Changamire, ndakuti akuisa kwamuri tikuchikombera. Right, regai nditi sezvambotaurwa zvitumba hazvigovewe kaviri ndozvatinoziva pese panodarikwa zvitumba zvinogovewa zvinonzi musati magova zvinhu izvi tangai mambobvisa zvinhu zvakambodi zvakambogovewa ka muzviise ipapa tigove zvataungana zvemunhu upi uyu ndozvatinoziva saka tiri kuti nyaya iripo tingaswerotenderedzana Asi chandinoda kukuzivisa ndechekuti zvangofanana nenyaya dzimwe dzatiri kugadza dzeushe, dzeumambo kana masabhuku. Tikuzoita dambudziko rekuti baba anenge asara ati ndiye aapo mukuru. Anenge akuti iye nhasi une usabhuku hwanga uri umu mafiwa. Akuti inini kana ndini ndandiri mukuru ndandiripo usabhuku hauchapinda kune dzimwe dzimba nekuti ndini mukuru. But kuti kana makazvarwa dziri dzimba shanu hazvina basa kuti mune mudiki maane jana maakupinda jana munotopinda jana asi iwo mukuru uripo nekuti dzimba dzakaberekwa natateguru mumwe chete. Sati kuti idzi imhuri dzenyu imi maifanira kungomira sababa muchitungamira mhuri dzipi idzodzi asi pane zvinoda kuitwa zvemusha zvekugova nechii nechii ndimi maiva muchimira asi muchiziva kuti mune vamwe vana vakoma venyu kana kuti mune mhuri dzamunotungamirira sababa. Zvamamutaura izvozvo izvo havatoziva kuti kuna baba inyaya idzodzo kuti mama akupesana nenyaya yenhaka. Saka tingapedze nguva takadii manzwa makore ataura kuti mama nemakore mangana mataura kuti ndaichirima mundeyo makore nemakore akasiwa. Ini makore ena ndine funga 29 years. Muchirima ipapo pamazenge maakunzi siya ipapo handi mazviona manje kuti munhu anoita 20 30 years achirima nhasi unozoona chisiya nhaka iyeye yawanga wakapiwawo. Saka iri nyaya chete kuti mune musinga musina kunge makagara zvakanaka pakukura kwamunenge muchiita nemhuri dzenyu. Saka ndaona zvakangofanira kuti sezvakaitwa vanga vakutorerwa munda asi vakazodzorerwa nhasi unoyu ndozvamuka futi paana baba ava. Saka ndiri kuti imimi baba endeni munorima munda iwo mamuchirima iwoyo wamakapiwa muchigumira pamuganhu wamakasiya mapiwa ndimi muchigumira apa zviri kunzwika ende munorima ipapo muchigumira pamuganhu iwoyo handiti kana pazoita kuti matambudziko anenge anyuka asi kuti isu takudzorerai nzvimbo iyoyo endai munorima nzvimbo iyoyo handiti.